Madzibaba Norest vari kupfuurira mberi mukubatsira weruzhinji mumatambudziko akasiyana-siyana anovira vanhu munyika. Mukutaura kwavo, madzibaba Norest vanoti handisi kuzokanda mapfumo pasi kusvika mhuri yeZimbabwe yararama. Madzibaba Norest vanobatsira matambudziko akasiyana-siyana, jambwa munyama, rushaushawa pamusoro peupenyu hwako, kusarorwa, kugadzirisa misha, zvakasiyana-siyana zvese zvingadai zvichiwira munhu muupenyu. Apa madzibaba Norest venge vari kumutokomudzi uko pavakanga vari kushanda pane mumwe musha pane zvinhu zvenge zvisina kumira zvakanaka. Ndokubirawo kuti mhepo ibude kwete kunetsawana kese ngakubude kwete kuvatambudza iye zvinezvi inini wacho wanje ndinenge ndiri homzori yacho kuti vanhu vanenge achinongedzeni kuti iwe ndiwo muroyi mhepo iyi ngaiende zvachose, ngaibve pamusha pano, ngaibve muropa raCatherine, ngaibve zvachose mhepo iyi. Isuduruka risida kuona ichiramba ichidzoka, ngaiende kumusha kwayakabva kwacho iko. Ndokumbira kuti mhepo iyi ibve pana Catherine, isarambe ichitendera mukati medzinza redu, isarambe ichitendera mumhuri medu, asida kuiona zvachose, itame nezita racho, asida kuona futi mhepo ichiramba ichiuya mukati. Munhu wese zvakadai so zviri kubikwa pano zvichadyiwa izvi hazvibve sitereki zvichangokwatiswa zvadambadamba anodya ndizvo, asi panapa mazuva anokota 3 days panhasi zvezvi zviri kuitika nezvezvi zvine zvichiitika pamusha panapa ndabvisa ndazorodza mhepo yenyu, ndazorodza asi kuzorodza kwanda mhepo yenyu inoita kuti haende ega isina ropa, ndisaita kureva paya noko ikuda ropa remunhu. Zvandakwanisa kuti ndodzorera zvinhu baba ndi mhope yakatanga pamenyu imwe mombomhanya mba kwenyu motishedza vani varamba kudya poriji pano mba kwenyu mombomhanya motishedza ndozobvisa futi mba kwenyu mozodya poriji mba kwenyu avozoramba kudya poriji zvinoita mai manzusi marwadziwa oright zvakanaka ndimaramba kudya poriji sababa saka ndakuza neta zvakayomba kwenyu muni mai motitsvaga kuti murume ari kumunda ndamuenda uya mumai motitsvaga ndo avozoramba kudya poriji mba kwenyu kati woyomba kwenyu tositanga mba kwenyu zvematiyomba kwenyu kuramba kuya handinaka iwo harambe kuya muchandishedza futi ndiyomba kwenyu apa ndasida kuzogadzara panapa kuti ndisumuke imatimbo pasimba pangu panapa pamai pemukoma wangu pemunin'ina izvo zvimwe zvinoita zvangu asi iza ndesei saka ini zviya kuti muchandishedza futi ndiyaku ndoda kuti munhu ageze izvozvo
Pakaita kundengendeka, pakaita kusundana apo madzibaba Norest vasvika pamusha apa. Wakati munhu wese ari pano pamusha anofanira kumwa porridge zviri pamutemo, zviri pamurawo, zvakare zvichienderana nemashandiro andinenge ndikuda kuita pamusha penyu. Amai avo vakaramba kumwa porridge pamwe chete nemurume vavo kusvika madzibaba Norest washanda zvawakashanda, ndo pavakatanga kunzwa dzungu, zvinhu zvisina kumira zvakanaka pamusha apa. Right, muri yeZimbabwe makadiko kumativi manenyika kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Nhasi ndiri kunonzi kumutoko mudzi ndo kwandiri. Apo patasvikawo pane mumwe musha, ndiri kuona panapa pana mama namukoma vari panapa. Regai tinzwe nyaya yatafambira kuti yakamira sei. Ndo kuti munge muchizivawo kuti tizombururuke kusvika kumutoko mudzi uko zvakamira sei. Mama makadi zvenyu? Tiri pangu makadiwo. Inini matete enyu mauya zvakanaka, mauya kuzotibatsira. Ndoda kunzwira mama, ndoda kuti mundiudze mimi kuti nzvimbo yatiri ino inonzi chii? Nzvimbo yaiye panapa ibhukuro kwamushonga. Inzvimbo inonzi Masawa. Iri mutoko mudzi. Iri muanda mudzi mutoko. Alright. Right. Pamusha panonzi pani? Pamusha pano panonzi Murapura. Floyd baba pano ainzi Fred Murapura asi vakashaya. Alright. Ndinotenda mama. Nyaya yatiunza panapa yakamira sei? Mune umbo here uzere pane musikana ari kubatsirwa namadzibaba Norest kuti zvakamira sei? Baba Norest wabatsira musikana wangu ari pano anga achibatikana nezvakanyanya. Ndikutosvira kuti dei angoporawo mune zvakanaka, asi ndinovimba kuti achapora chete. Alright. Vari kumushandira. Alright. Dambudziko rake mungatsanangura here mama kuti ainyanya kusimbirwa nei musikana uyu? Musikana uyu anowanzoita kunge munhu ari kusvikirwa achitaura zvakanyanya, achitambudzika, kurwara musoro unenge uchitombomutambudza chaizvo. Kana kudya haazodye kana zvichinge zvamubata, kana kuyamwisa mwana chaiko. Pokutanga zvaakatanga kudaro haarambobvira abvuma kuyamwisa mwana, akaramba kuyamwisa mwana. Mwana akakura asina kumboyamwa mukaka wamai. Nhasi mwana akura akazobereka futi mumwe wechi2, zvanga zvakuda kuramba futi. Asi wakazofamba maprofita akazoyamwa zvake. Iye zvino ano ana watatu musikana iyeyo. Saka dambudziko iroro manje radzoka zvakare. Saka taakushandirwa nababa Norest ava ndiwo wauya pamusha pano zuva ranhasi. Alright. Imimi samai nyakubereka, zvane nguva yakareba sei muchiona dambudziko riripo pamwana asikana uyu? Zvane nguva yakareba izvo. Makore mangani nei? Makore atowanda. Makore atowanda. Makore atowanda. Achitambudza anomboita kunge zvatombopera, but unotoona action yekuti zvinhu zviripo apa. Alright. Saka imimi samaiwo nyakubereka, samai nyakutumbura, munonzwawo sei muchiona mwanasikana wenyu achitambura kudai? Ndinoshungurudzika. Kana misodzi yangu kana dzimwe nguva kana kurara kana kudya, dzimwe nguva ndinotomboti kana kudya ngakugare zvako. Kana kuenda kuchechi chaiko dzimwe nguva ndinonge nhaku kunamata kwacho kunenge kwatova apo nepapa. Ndinenge ndisina kana shungu yekuti ndinamate. Zvinondihwadza, zvikutondihwadza. Alright. Asi semabatsirwo amaita namadzibaba Norest muri kutarisira kuti zvinofamba zvakanaka? Ndikutotarisira kuti dei zvangofamba zvakanaka, arege kuramba achidzokererwa zvakare. Handisida kutombozviona futi. Ngazviva zvatopere kubvira nhasi uno, ngazviva zvatopere, agare ari mutano mukati momusha unoyu. Alright. Murume wake achinaye? Murume wake anaye, ndiye anotombobatsira nemari kudai. Isusu tinototambudzika, ndiye anotoita shungu nokutsvaga mari achitibatsira kuti adai kurapisa mukadzi wake. Alright. Aiwa, ndinotenda mama nekutsanangura kwakanaka. Regai ndimbonzwe kune iye hanzvadzi yacho handiti? Iye hanzvadzi. Mukoma makadii? Tiripo mambo wangu makadiwo. Tiripo sununguka yenyu kutaurisa. Tiri kuona panapa pane hanzvadzi sikana yenyu iyi. Muri kutiwo kudii pamusoro pehanzvadzi sikana yenyu kusvika patasvika zuva ranhasi? Hongu inini zvinondibata nekuti munhu ane musha wake. So manje akaramba achidai, so kana murume anogona kumuti mboenda kuvabereki wako nekuti dambudziko irori rakatokura. Kana kubasa chaiko panga ari kuSouth Africa kutodzoka neurwere ihwohwo. Ana 2 weeks anga atobva kumusha kuno achidzokera, asi kungoenda kubasa 2 days pazvatanga futi vaatodzoka. Saka murume ndopakati
chimbonobatsirwa vatibatsirawo nemari saka tiri kungofamba kudai tichibatsirwa namadzibaba Norest. Alright. Kuti muzosangane namadzibaba Norest maiwaziwa here paunogara kuti zvakafamba sei kuti muzosvike mumaoko amadzibaba Norest? Ndinoona musikana uyu akafolowa handizivi kuti munoti munamati machiya mafacebook ndopaakawaona ipapapa. Okay. Abva atsvaga namba dzavo vafonera vasvika kwavari kuSouthry Park. Alright. Nowanikwawo kana neni ndatogarawo 2 days ndiri pamba pavo. Aiwa, ndinotenda zvikuru nekutsanangura kwakanaka. Chii chakaita imimi kuti muzokwanise kutsvaga madzibaba Norest? Chakaita kuti nditsvage madzibaba Norest kurwara. Alright. Chii chainyatsa kuti maisimbirwa nei? Chii chainge chiri kunetsa kana kuti chii chiri kunetsa? Isimbirwa nemusoro, dzungu, kupera simba nemudumbu. Saka zvinhu izvi zvakatora nguva yakareba sei muchirwara nedambudziko iri? Zvakaita gore tichidaro. Alright. Saka kuno kwatiri kunonzi kuchii kunoko? Kunonzi kugoromonzi. Kugoromonzi. Kumudzi. Andamutoko. Alright. Ndinotenda zvikuru. Saka dambudziko iri rakatanga sei matangira rakaita? Dambudziko rakatanga musoro ndo waingonetsa. Chingonzwa kupera simba. Kusvika tazofambira kuti tinzwe kuti dambudziko chii. Alright. Saka maudzwa kuti dambudziko makaona here kuti dambudziko rakabva papi? Ndakaona dambudziko rakabva upi. Burikidza nezvandaita. Ndaishandira namadzibaba Norest. Ndaimanifesta chitaura zvinhu zvandaitaura. Saka ndo pandakaona kuti ndo dambudziko ndo parakatangira. Alright. Saka makaroorwa? Ndakaroorwa. Alright. Semunhu anenge ari mumba, murume wenyu akazvitambira sei mawirwa nedambudziko irori? Ndakawirwa nedambudziko, murume wangu akashungurudzika zvakanyanya. Ane makore akawanda tichigara tese, saka dambudziko iri rakamushungurudza nekumutirwadza zvakanyanya. Paakanditi ndiende kuna madzibaba Norest ndibatsirwe, ndikwanise kubatsirwa. Alright. Aiwa, ndinotenda zvikuru. Saka aiwa, kana zvakadaro tinopambiri nekutenda, tinovimba kuti ticharamba tichifamba nemi tichizonzwa kuti kubva pamabatsirwa namadzibaba Norest zvichange zvakamira sei. Ndinotenda zvikuru. Ndinotenda. Amai makadii zvenyu? Tiripo makadiwo. Tinofara hedu. Ndoda kuziva kuti uyu musikana uyu kana kuti amai wari kubatsirwa namadzibaba Norest wanonzi ani? Vanonzi Catherine, muroora wangu. Alright. Muroora wenyu. Ndoda kuziva kuti dambudziko rei rakusunda rakupusha imimi kuti muzokwanise kusvika pana madzibaba Norest? Dambudziko ranga richiitika pana Catherine anga achirwadziwa nemusoro nedzungu nezvimwewo zvanga zvichingoitiko zvinenge zvechivanhu kunge chii tasingazvinzwisise kuti chii. Saka anga achigara kuSouth Africa nemurume wake. Saka murume wacho akandifonera akati, mama, kuno kumuroora wenyu ane dambudziko raari kuita rakadai so. Saka isu ndakaona pasocial media pana madzibaba variko vanogona momboendawo naye mumbogona kungonoyamurikana. Nokuti akamboya muna October. Tikaenda naye kune vamwe madzibaba hapana chakachinja. Alright. Saka pabva taura futi akati, mama, ndiri kutokumbirawo kuti mumbofamba futi nemuroora wenyu. Ini handikwanise kuti tibva tauya tese ikoko nekuti ndechida kutsvaga mari. Alright. Ndokuuya kwakaita muroora akasvikira kumba kwangu. Bva tatsvaga kwamadzibaba kusvika tapawana. Alright. Ndokuenda naye svikira madzibaba wazoti kuti ndikwanise kubatsira muroora wenyu kuno hazviite, zvinofanira kuti tisvike kumatare kwawo kumusha. Ndokuuya kwataita pano. Alright. Saka zvinhu izvi zvenge zvane nguva yakareba sei maonere enyu kana semazire enyu kuti dambudziko rinenge rane nguva yakakura sei? Zvinhu izvi
iye achitaura muroora wangu ndichimubvunza akati zvakatanga pandakaita mwana wangu wokutanga izvozvi ari grade 2 ari grade 2 paakangoberekwa akabva aramba kuyamwa ndokutanga kwakaita dambudziko iri. Alright. Aiwa, tinotenda. Asi imimi muchionawo mabatsirwo amaita namadzibaba Norest, munetarisire kuti zvinhu zvinofamba zvakanaka? Isu nekuenda kwatakaita kwavari isu tinongotenda kuti zvinofamba zvakanaka nekuti tiri kuda kuti muroora wangu apone, mari yabuda yawanda achiedza kurapwa achidii zvichingoramba zvigumira panzira. Saka murume wake akuti mama imboendaiwo apa pamwe zvinogona kudai zvikaita zviri nani. Pamwe tingaitawo chinopundukawo muupenyu hwedu nekuti mari iri kungoperera pakurapwa. Pese iri kuperera pakurapwa ndozvaita kuti tisvike pano.